Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. ZANU-PF ED team yevarakashi government orders local authorities to clear vendors from undesignated areas as within 48 hours. ZANU-PF yodedzera kuti vese vanhu vari kutengesa tikavaona tovasunga. Chii chakadaro guys chinenge ngozi. Vada kuti vanhu vaita sei mabasa acho asipo, ngavacreate majobs kana vaida kuona kuti vanhu vanoregera kutengesa zvese izvi. So handizi guys munoti kudi nelocal government yekumarondera yadedzera kuti munhu wese ane bhasikoro akufanira kubhadhara license every year. Chii chakadaro chinenge ngozi. Terai munzwe zvanga vachitaura. Vanhu ava vanotopenga chete. Ezvinezvi muZimbabwe mabasa hapo, vanhu vakavaka dzimba dzavo vanopasirwa. Saka inonzi daylight robbery. Terai munzwe zvanga vachitaura varakashi. The government has noted with great concern the proliferation of illegal vendors in central business districts and surrounding areas in the cities and towns across the country, and particularly the influx of night vendors or night trading, which has created serious health, safety and security concerns throughout the country. It has also been observed that the mushrooming of these unregulated marketplaces disrupts the operations of legal registered and law-abiding traders, leading to increased unfair competition and potential financial losses. Illegal vending perpetuates unsanitary conditions as vendors operate in areas without potable water and ablution facilities, which poses a significant risk for disease outbreaks, diseases such as typhoid, dysentery, and cholera. In light of these pressing issues, the government is directing all local authorities to clear vendors from undesignated points within 48 hours from now. I'm sure mazvinzwira mega guys, inonzi daylight robbery. Marondera yodedzera kuti nayo munhu wese ane bhasikoro anofanira kubhadhara license. Chii chakadaro? Muri kufunga kuti vanhu vakapusa here? Se muchida kuitisa vanhu vakavaka dzimba munopaza. Nezvi makudedzera kuti vari kutengesa vese vari kukanganisira vanhu vane mashopu ane malicense. Chii ichocho chamurumbozama kuita? Saka teera munzwe vazukuru vambuya ndavataurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati they are not vendors by choice, create employment first. Mumwe munhu akati what's the alternative? These people are on to their last leg after industry was killed by the same government. Mumwe munhu akati the issue is simple, fix employment and the vending will die a natural death. It's not difficult to understand. Mumwe munhu ati cleaning with no alternatives is not the solution. So guys, handizivi tinoti kudini hazvo, because yadedzera kuti tinosunga vese vanhu vatichaona tichavarakasha tichavarova. Nemamunicipality ekumarondera odedzera kuti munhu wese ane bhasikoro anofanira kubhadhara license. Mukatarisa even anonzi Mtulin'ule zvese zvakataura izvo kunzanzi taxi idaylight robbery, kubira vanhu. Taxi yakaita seiyoyo yokuti yakataurwa naMtulin'ule. Saka mana mukatarisa vanhu ava vari kuda kuti tife tichitambura munyika yedu yeZimbabwe. There is no change. Hapana zvavari kumboita, vari kutowedzera. That's why muchiona vanhu each and every time vanokudza kuti Mugaba vari nani kana kuti Ian Smith. Thank you so much.